inini ndinonzi Sekuru Kanengo. Zita rokuberekwa naro riri pachitupa ndinonzi Chimiswa kunyasara. Ndinorapa ndiri pano pafidelity. Ndinoita basa rokubatsira vanhu vanorwara itsvo, vane zvirwere zvemakumbo, vanopenga, vanomwa mutoriro, varume vanodhakwa, vakadzi vaneswa nedzimba, nevarume vokutoneswa zvakare kuti nedzimba, ndokuti zviri kwese kwese. Uyai tibatsirane, musafe nenyota makumbo ari mvura. Sekuru Kanengo vakauya vakatumwa nevadzimu vepasi kuzobatsira ruzhinji rweZimbabwe. Inini pete zvangu handishore machechi, handishore zvipatara. Chakakosha chinhu chekuti vanhu vanorwara vabatsirike. Kunyangoenda kuchikostori wabatsirika, kunyangoenda kuchivanhu wabatsirika, kunyangoenda kuchipatara kubatsirika zvakare. Chinodiwa chete upenyu hwevanhu kuti chabatsira munhu asi munhu achiva neupenyu. Saka vanhu vanoda uyai, ndiri pano pafidelity. Apa tine dambudziko rokuti yakavharwa, vanotendera nekuspecimen kana kuenda kuwaterfalls kusvika wasvika kuno kufidelity. PaFarming City ndo panomira mota dzangu dzinotakura vanhu vasvika panapa. Saka vanhu vane maproblems aiwa uyai tibatsirane. Vanorwarawo nezviro zvepfungwa, vanoshushikana mukati medzimba, ndiri panapa. Sekuru Kanengo vauya kuzobatsira muzhinji wese weZimbabwe. Handinei kuti unonamata, handinei kuti uri mupostori, handinei kuti unoenda kuchivanhu. Ini sasekuru ndakauya kuzobatsira nyika vane matambudziko. Uyai tibatsirane. Vanoda kuzondibata, ndisati ndati vanoda kuzondibata, ava ndo mbuya Kanengo ava, ndo madzimai vasekuru. Vamwe vazoti pamwe sekuru havana vakadzi, pamwe hana mukadzi. Sekuru ane mukadzi umwe chete, ndo madzimai vangu ava. Vanoda uyai tibatsirane. Vanoda kuzondibata panhamba dzangu 0772 965955. Dzimwe zvakare 776 069 909. 0776 sorry 0776 069 409. Ngandizwe zvakare 0776 069 409. 772 965955. Kumusha kwandobva mukumbura, ndokwandikaberekerwa. Asi kumusha kwangu kwakaberekwa baba vangu inini kuMozambique kukazindira, ndokumusha kwedu isusu kwakabva dzinza redu. Ndakadzidzwawo kuMozambique kubva ndakagumira Segunda, vanoiziva ndakati Segunda vanotoiziva ikoko, grade 4 yekuMozambique. Kusvika ndazobva kuMozambique ndakadzidza pamukumbura, ndikadzidza pashiri yedenga kusvikira form 2 ndiyandikangopera zvangu nekuda kwevadzimu apo, ndovakazongovhiringidzwa kuti nditadzokuendera mberi nechikoro. Asi vanhu vese vanoda kubatsirwa, uyai tibatsirane. Ndinotenda, ndo mashoko angu. Vanorwara kensa, uyai. Blood cancer, uyai. Vanopenga, uyai. Itsvo, uyai. Maronda mudumbu, uyai. Handitika vane vana vanonetseka nekudonha itsvo, zvokudonha zvezvepfari, zvipusha, mamhepo, kudzinga mweya yakaipa, madhimoni, kugadzira mudzimu yemanjuzi. Aiwa makasununguka. Ndiri panapa Sekuru Kanengo vanobatsira. Ende mudzimu uri pandiri hausi mudzimu unodada kana kuti mudzimu wokuzvisa munhu pamusoro. Ndiri munhu angofanana nevanhu vese, asi kana mudzimu wauyawo ndinoita zvebasa. Saka uyai tibatsirane, vana maproblems edu, vana maproblems. Pese vanoda kuti musubscribe munongondiona Sekuru Kanengo vanetsa muno muZimbabwe. Ndinotenda ruzhinji rweZimbabwe.